kuna Kora inofanira kutaurika kuti mumwe munhu abatsirike. Kune rimwe vhangeri rekuti mufundisi kana profeti vako havagoni kutaurira, ndavanotya kuti rikataurwa chegumi chinogona kurega kuuya kana kuti unogona kumira kusida. But panapa tinobvanyangura tigotaura nyaya dzese dzinonzi hadzitaurike, ndo dzatatumwa naMwari kuzodzitaura. Uri kuona here pana First Timothy chapter 5 verse 8? Ndikada ndiiverenge. First Timothy chapter 5 verse 8. Asi kana munhu asingachengeti vekwake, zvikuru veimba yake, warasa kutenda, wakaipa kukunda vasingatende. Uri kuona here kuti panapa, uri kuona here kuti Pauro ari kutoudza Timothy kuti uvangwarire vanhu vanoda kunzi vanonamata stereki, vanoda kudhoneta, vanoda kubatsira vatorwa stereki. Unoziva une shaya rekubatsira vatorwa, but veimba yekwako, sekuru Giribheti kumusha kwako, sekuru Giribheti vari kutambura vachivedza hove kuna Murove rwizuko, vachitambura kundoteya mbeva nezvidhidhi nenhengure, vandikutaura vachitambura varipo, but uchitadza kuvabatsira. Sekuru Giribheti vako ava, sekuru Soromoni, hanzvadzi yamai vako, hanzvadzi yamai vako yeropa vaunotadza kubatsira, kuti sekuru Giribheti, uyai kuno kudhorobha mungotengesa airtime kusvika Mwari vatiitirawo zvakanaka, but une mbiri, unozivikanwa kuti unobatsira vatorwa. Sister Keresinze variko, hama dzako dzeropa dziri kutambura, but iwe uripo. Iyi nyaya ida kunyatsoibata zvakanaka kuti ubatsirike. Une shavi rekuba. Handisi kuti vatorwa musavabatsire, vatorwa ngavabatsire, ngavabatsirwe, but ka hatingabatsire mutorwa mumba medu arimo uyu Solomoni arimo, ari kutambura Solomoni. Unzwa zvandiri kutaura? Uri kuUK izvozvo kunditeerera, but kuno kumba, kumba kuno, kumba kuZimbabwe kuno, une dzimwe hama dzako dziri kutambura, dziri kugwesha nenhamo, iwe uchiita basa rekubatsira, uchitovatumira matiketi vatorwa kuti huyai kuno, kana mazouya kuno mazoshanda mozondipa mari yangu yetiketi randakutumire. But mumba mamai vako, vana vamai vako vari kutambura, iwe uripo. Uri kunamata Mwari upiko iwewe? Ndikokubvunza, uri kunamata Mwari upi? Pauro audza Timoti kuti vanhu vakadai vakaipa, vakaipa kukunda mahure. Asingachengete hama dzake akaipa kukunda varoyi. Hakuna kuroya kunopfuura ikokuku kwemhando yekuti une vana vatete vako vari kutadza, vaita marombe, but iwo nembiri yekupinza vanhu mabasa pabasa pako. Izvezvi kune wakatoudza kuti korona ichingopera, lockdown ichingoperai, chimbomirai, kana March ya 31 ichinge yangopira, hazvinoita, March ngaingopera chete, unouya kubasa. Vatorwa vanotopinda mabasa, vagoshanda, vagobudirira, but kumba kwamai vako kuine vanhu vari kushupika. Andiri unozivikanwa kuchechi kwako, kuchechi iye ndavaiprofeta kwavakuudzi baba vako cheche vanochengetwa neZANU, vanochengetwa neMDC, kutomira tidai maelection aitwa. Kana maelection aitwa, ndozowana T-shirt, ndozowana zambia. Mai vako kupfekedzwa zambia rine mafesi evanhu, zambia reMDC, zambia reZANU PF, but iwe uri kubatsira vanhuko, chidonate, chibuda paInstagram, chibuda paFacebook, unotozivikanwa kunzi unobatsira vatorwa, but veimba yekwako, kumboona munhu ane mutumbi wakafanana newake, wakutoti tete, muri hanzvadzi yamai vangu chai chai, sekuru, muri mhofu kaimi, saka muri sekuru vangu imi, nekuti mai vangu, mai vangu muyera shava. Vanobva vaita sekuru zvekuti unovabatsira vatorwa, kuita mbiri, shavi rekubatsira vatorwa. Bhaibheri rangu robva rati wakaipa. Ranga ndikubatsire mai vako wauri kutadza kubatsira nhasi iwewe, vari kusvipika uko, enwa enwa, vane chifesi mask chinotonyadzisa. Chiface mask chine tsvina isinga chakonona netsvina but iwe chida kuchinjanisa face mask yedhora yedhora. Uri kunamata Mwari upi kwe? Uri kunamata Mwari upi wauri kutinamatira? Mai vako vanofamba nesandaki mukorono, famba nesandaki siripazi rine waya. Vanofamba vachizikanwa kunzi vanokumbira munyu wematombo. Iwe uripo uchibatsira uchibatsira vatorwa. Mai vako ava ava mai vako ava mai vako. Wandirutaro. Pawairwara uri ndovaimirizika waro warohwa negwirikwiti. Vachimhanya vakatoisa pachikarenda chavo vakanyora kuti tichazoenda ku 6 weeks nemwana kupolio. Mheno ikoko vandobayiwa jekiseni retetanus. Vandobayiwa jekiseni re 6 weeks 6 months. But vatorwa vanga vasipo. Vatorwa vanga vasipo. Uno unotozikanwa kuchechi kuti ndiwe unokwidza mufundisi kuenda kuDubai. Mufundisi, nemiwo mafundisi tendeukai. Dzimwe mari dzamunodya idzi, dzimwe mari dzamunosidirwa, tangai mavabvunza vanhu ava.